Saru Rackets. Chii chiri kumeso kwangu? Uku kumeso kwangu. Chii chiri kumeso kwangu? Ziso, ziso, maziso, ziso, ziso, maziso. Maziso. Ndinoona nemaziso angu. Chimwe chii? Muno. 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 Muno yangu inonhuhwidza. Inonhuhwidza chikafu. Ndinofarira muno yangu. Chimwe chii? Muromo. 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 Ndinodya nemuromo wangu. Muromo wangu unonyemwerera. Chimwe chii? Chirebvu. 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 Kumatama angu. Matama. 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 Chimwe chii futi? Nzeve. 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 Asi chandinofarira kupfuura zvese ibvudzi. Bvudzi. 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 Bvudzi.
kasi pane chamakangana. Makangana chii? Mazino. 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 Nerurimi. Rurimi. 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 Ko. Ichichi. Tsie. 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 Unofunge. Hameno.